kunyebedzera kunge muda kuya panapa muchimirira Chamisa imimi ofuchi muda kuti muri kutokonzeresa kuti Chamisa zvinhu zvitomuipira izvozvizvi. Muri kuona mamiriro akaita zvinhu, mutanga kubudikira panapa muchitaura kuti Geza haneni chekuita naChamisa, Geza makambudise chi akazoita chi chakadaro ichi chamuri kuita. Geza akayatiswa kuti vanhu batanai panapa, makambobatana here imimi? Masvingo eJeriko aya akavakwa naMunangagwa ezvigananda izvo ndo zvatida kungodonedza chete vanhu voita zvinhu zvavada kuti vaite. Isu hatina chatinogona kuita nekumberi kwesoko, hatina kana nezvikoro, hatina kana chatinozombobenefita out of this. Siyai timboitawo zvatinogonawo isusu, imi mozotangirawo pamunenge maane mukana wenyu imimi, nekuti tiri kuzviona kuti imimi kazhinji, imimi pachezvenyu imimi chezvo muri vanhu vane capacity yekukwanisa kutolidha vanhu. Izvi zvamurida kutanga kupindira izvi hadzisi dzenyu nyaya idzi. Kulian TV atibatike zvechobu. Kulian zviri semunin'ina wangu waswera sei? Inini ndiri right chaizvo, but manje chinhu chiri kuitika ndechekuti vanhu vaya vatanga Kulian. Mazuva akapfuura takanga tadzimura moto wekuparadzana kwevanhu nekuparadzaniswa kwevanhu, vachiudzwa zvemapati nemaorganization, vachidivhaidwa vachikandwa muti kuma groups twakasiyana siyana, vanhu vachikamurwa vari vana veZimbabwe vamwe chete. Isusu tinoshandisa senemu imwe chete inonzi Zimbabwe. Ndo senemu yedu, ndo mutupo wedu, ndo musha wedu isusu unonzi Zimbabwe. MuZimbabwe imomo mune vanhu vakasiyana siyana, handitika. Saka zvamuine vanhu vakasiyana siyana, vanhu ivavo vane vana vavo, asi vanhu mukusiyana siyana kwavakaita vanhu ivavo hazvireve kuti havazi vanhu vamwe chete, vanhu vamwe chete, handitika. For an example, mapati ayo ari kutaurwa nevanhu ayo nemazita evanhu vanovatungamirira ayo, handiti. Vanhu vemusha mumwe chete, mazita ekuti kwababa mukuru, kwababa munini, kwatete, kwemuzukuru kana kuti kwani, zvichireva kuti tiri vanhu vamwe chete. We are Zimbabweans, handitika, sekutaurwa kwazvakaitwa naComrade Geza. But manje vanhu vaya vatanga Kulian, vanhu vaya vatotanga. Handizive kuti imhosva here yekuti vaChamisa vataure izvozvizvi. Vanhu vakaramba vachifarisa kudai vachazoshamiswa vachiona kuti Chamisa wacho kubva paataura zvishoma kana kuti kubudikira kwaita zvishoma ikoko anogona kutonyarara, nekuti akangoona chete ngoti vanhu vari kurwisana. Mark my words, ndoda kuti uzondibvunza iwe Kulian, ndoda kuti uzondifonera uchinyatsondibvunza kuti Koblazi ndiudzei tinzwe, ndimi maiti vanhu, ndimi maiti Chamisa achanyarara koinga wana ari kuramba achienderera kumberi. Chamisa haasi kutomboda hondo yese yakutotangwa nevanhu iyi. Vanhu imimi hamuna kutungwa naChamisa imimi, musade kuzviita maspokesman emunhu asina zvaataura, number one. And plus futi taurai zvinhu zvamunenge matungwa naChamisa, nekuti imimi munoziva kuti Chamisa ka ane panogumira strength yake, handitika. Chamisa uya ane panogumira strength yake, handiti. Ane panosvikawo malimits ake, futi ane panogumira futi malimits ake Chamisa is a leader, anti muri kuzvinzwa. Haana backup yemapurisa sezvataurwa nemumwe ngachitaura panapa. Haana backup yemasoja, haana backup yechi, ane backup yedu isusu vanhu, handitika. And isusu vanhu so far for the time being hatisati taane power nekuti hatina kubatana, handiti. Muri kupanzwa vanhu veZimbabwe, hatisati taane power rekuti tikwanise kuprotecta kana kumirira leader wedu tichiita zvatakuda kutotanga kuita panapa tisati tabatana, hatina, handiti. Muri kupanzwa. Saka kubvisa Chamisa pana vaGeza ubenzi hwekupedzesera. You are so stupid. Imi mese muri kuuya muchitaura panapa nezvimwe zvavanhu zvanga zvakanyarara kutaura panapa, takukunzwai makuda kuuya muzotaura zvinhu zvisina nebasa rese. Ndimi muri kuvharidzira Chamisa imimi kuti akwanise kudzivirirwa nekupinda muvanhu zvakanyatsokunaka, nekuti muri kutomubvisa simba imimi Chamisa. Muda kunyebedzera kunge muda kuya panapa muchimirira Chamisa imimi, ofuchi muda kuti muri kutokonzeresa kuti Chamisa zvinhu zvitomuipira izvozvizvi. Muri kuona mamiriro akaita zvinhu, mutanga kubudikira panapa muchitaura kuti Geza haneni chekuita naChamisa, Geza makambudise chi akazoita chi chakadaro ichi chamuri kuita. Geza akayatiswa kuti vanhu batanai panapa, makambobatana here imimi? Mamakanyarara manga muri kupi? Hatisi kuda kuti tidzoke tisikotaura, musade kutsvaga drama risina basa panapa, handitika. Nguva dzenyu dzese ndedzengoda kutsvaga drama kuti tisvikire pakuzotaura panapa, tipedzere takutaurana nemazita, tichipindurana nemi panapa, tiregedze kubatanidza vanhu. Hamunyare kuda kutotanga izvizvi, kuda kutoparira vanhu izvizvi, kuda kutodhameja vanhu. Mawana kaimwe nzira yekuti mukwanise kupindura pakati pevanhu muchiwa divide.
Chamisa naGeza vanhu vakasiyana papi? Pamunoparadzanisa Chamisa naGeza imimi ndepapi? Nekuti vanhu ivavo ajenda yavo imwe chete, kuda kubvisa hurumende rijimu yakaipa. Imhosva here kuti vaGeza vakambenge vari kuZANU-PF? Imhosva here yekuti kwakambenge asiri kuZANU-PF wacho ndiani? Chamisa anga asiri kuZANU-PF? Ndichamisa upi wamuda kutaura anga asiri kuZANU-PF imimi? Anga asiri Loya Ramunangagwa? Ibvai apa mani imimi munoda kuti taura zvinhu zvisina nebasa rese, musatitaura zvinhu zvisina kusimira. Handi mazvinzwa? Ndichamisa ukupi wamunoda kuti taura pana? Munomuziva Chamisa imi? Munomuziva here mimi Chamisa imimi? Chamisa munoziva ndeupi Chamisa imimi? Akangobva wamakagadzira, wamakaita yokuumba imimi, wamakaveza imimi. Ndeupi Chamisa wamunoziva imimi wamuda kutiudza nhasi imimi? Akanga asina kumbobvira, akambobva kuZANU-PF. Chamisa achitanga ZANU-PF, achitanga nigirikini MDC naMorgan Tsvangirai havana kubva kuZANU-PF. Morgan Tsvangirai zvakanga ari mukuru weZCTU anga asiri kuZANU-PF. Saka imi munofunga kuti Chamisa anga ari kupi? Tibvirei apa mani, musati titaurire zvinhu zvisina kupfeka apa. Musade kuti nyaudza nezvinhu zvisina kana nebasa rese. Asiri muZANU-PF wacho, akasiri muZANU-PF ndiani ipapapa? Kana kuti vanhu vese vakapanduka kubva muZANU-PF. Mune makore mangari imimi muruda kuita kunge sezvinonzi hamuna kumbobvira makambobva maZANU-PF. Vanhu vakazotanga kuzopandukira maZANU-PF kuma 2000 chakuchakutu. Ndokazotanga kuzonyatsa kuoneka ZANU-PF. Vanhu vazhinji manga muri maZANU apa. Nyarara izvi kutaura zvinhu zvekuda kuparadzanisa vanhu apa. Indwa muchidare imi makomrades. Vanhu veZimbabwe hamunyare. Iwo mudhara iwo wanga uchitaura iwewe, ndoda kutoti titotaura, handisi kutomboziva kuti unonzani. Wauya panapo nyatsotora nguva yako iwe uchitotaura. VaGeza vanochengetwa nemapurisa nemasoja. Vachenga nemapurisa nemasoja. Chamisa mwana wekwamai nini? Imi baba manga muchitaura zvinhu zvakadai. Chimbomirai kudivhaidha vanhu imi. Haizi mhosva kuti Chamisa ataura mazwi maviri matatu. Chamisa is always a politician. Kubva ari mudiki diki chaizvo akangogara ari mupolitician munhu yawe. Mutange muzotiudza nezvekuti Chamisa mupolitician akaita sei nhasi. Munofunga kuti tine makore mangani? Inini Chamisa anenge akatondisiya pamwe maybe ne4 years 5 years chete dzekuberekwa chedzo. Handizi mwana mudiki zvekuti munoda kundiudza Chamisa panapa imimi. Imi mune makore mangani munoda kuita kunge sezvinonzi munoziva Chamisa? Matauro amunotoita Chamisa wacho anotoratidza kuti makangopindawo mupati zvekungopfekera nekuda kwenzara, mangoti anyika yanetsa ndobva mapinda mupati, asi hamuna chamunotomboziva kubva paMDC yacho, hamuna chamunotomboziva kubva panhingirini paCCC yacho, kusvikira izvizvi muBlue Movement yacho inonzi yakambotaurwa pamashure apapo zvikangonyarara. Kusvikira izvizvi Chamisa nezvastatus yaatori hamutomboiziva, hamugoni. You don't know how to protect your leader. Muri handizivi kuti muri maZimbabweans rudzii imimi vanhu vakada. Mumakomrades akaita seiko imimi? Ndochii ichocho chamuruswera muchititaurira pano? Izvozvi mai vatotanga vakuda kutotanga Geza akazotitaura akanga ane brilliant idea. Nyarara mani iwe, shut up. Usade kutsvaka kuda kutaura zvinhu zvisina kana nebasa rese. Nyaya yako chete ndeyengoda kungoti zvingonzi vaGeza vakaipa. Panongotaura pakangowana mumwe munhu anenge angomutsidzira nyaya yengoti vaGeza vakaipa, achiwenga vakaipa, Tokai Mabhunu hana basa, hana musoro, zvinhu zvavari kuita zvina basa. Unobva watotanga kutobudikira iwe chimbotidzikamira. Handiti kauri uzvinzwa? Tikumbira kuti dzikamire mbijana zvako, chimbomira kutoti dzikamira mbijana zvako. Vanhu veZimbabwe hokoyoyi makutanga kuparadzaniswa futi. Zvinhu zvatanga tichichema tichizvirwira. Izvozvi zvasati tapedza chimwe chinhu makutotanga kutodivhaidwa nevanhu. Chamisa haana nguva yekuti anoswera achimira pamberi pevanhu achiita sei. Izvozvi Chamisa hambokwanisi. Musambofa makanyeberwa nevanhu vachitaura kuti arada kuloncha opposition party. Mark my words, ngailonche katuoni. Chamisa haagoni kuti zvinhu zvakamira sezvo zvakaita izvizvi. Munofunga kuti ibenzi, munofunga kuti stupid. Munhu yakaenda kuchikoro. Imutadza kuonekwa zvinhu zviri kutoonekwa neniwo dofo futi zvakangoita sezvandakatoita rini. Ndikutozviona kuti Chamisa kana nyange dai zvikaita sei hambofa akatomboloncha even opposition party. Kurumidzai kumbotinyararira apo, musatange kuda kudivhaidha vanhu. Ndakakuudzai kuti vanhu veZimbabwe mukangoona munhu anoda kubvisa Geza achimukandira uko, Chiwenga omukandira uko, Nyokai Mabhunu omukandira uko, Chamisa obva mutora achimukandira uko, asingabatanidze vanhu semaZimbabweans, munhu iyeye akaipa. Ndoda kukuudzai chokwadi. Zvimwe zvese tingaudzane zvese tichiswirira achitaurirana panapa, asi mukaona munhu anototukanisa vanhu panapa kana anoda kutaurira vanhu achivakanganisa, achivaseparata, achivaparadzanisa, achiramba uyu achibvisa uyu achiti uyu aite. Nyange wacho ari kuda kunyebedzera kuti anomuda yeye, haasi kumuda nekuti hakuna Chamisa haagoni kuzotungamirira nyika iyi ari ega asina vamwe vanhu vanenge vachida padhuze. Handi muri kuzvinzwa? Hazvisi wrong kuti vaGeza vataure vachitaura kuti vachitaura kuti Chamisa akabirwa mavhotsi ake. Tinoda kuti nyaya iitwe review. Zviri wrong papi izvozvo? Zviri wrong papi? Havana kutaurira vaGeza kuti tinoda kuti nyaya iitwe review.
mambo batana here mambo bvisa munanga gwere chiri kunetsa ndamunanga gwe kwete ageza vari kunetsa ipapi nyoka yemabhunu akutambudza ipapi munhu akatosungwa wari kutotambudzika tiri kutotambura kuteta sei kuti timubudise panapa teki kuita basa rekuti tukira nyoka yemabhunu musati gumbure mhani imimi musade kuti gumbura nezvinhu zvisina kani basa rese tiri kutambudzika nyoka yemabhunu ari mujeri muri kumutukira chi nyoka yemabhunu ndiyo akaita kuti CCC idestroyiwe ageza ndiwo akaita kuti CCC idestroyiwe akakudzai kuti ageza ndo vamwe chete nachavangu ndiani musataure zvimwe zvinhu musataure zvokwamusina kuswera imimi wani imimi Chamisa kana akataura zvinhu zvaanenge ataura akakomenta zvaanenge akomenta tinofanirwa kuti tiomberera maoko he is a leader tinomuda chaizvo kwete kungoti Chamisa akangotaura ngoti zanu yakaipa Chamisa akangotaura ngoti ndiri kufunga kuti pamberi apapo tigone kuita zvimwe zvinhu something makutotanga kuya panapa musi kutaura nyaya dzenyu dzisinei naChamisa mukati hamunyare vanhu vakuru mune politics ipiko yamunoita kuitongesa zvinonzi hamusati hamuzivi politics muitonge musina kana chamunoziva pane zvinhu zvamunenge muchitaura muchiziva zvinhu zvamunenge muchitaura ndokurwira Chamisa kwacho here ikoko murume mukuru unoita basa rekutaura kuitongesa zvinonzi uri mwana mudiki comrade taura zvinhu zvako izvo wanyatsa kufunga zvakanaka mirai kungoita basa yakabvira kare chingotaura vanhu chimbomirai kuita basa Chamisa mirai mupei nguva yake uyo mukomana uyu mupei nguva yake mukomana uyu tikataura toda kuti tibvise vanhu ava tabvisa vanhu ava toda kuti tirambe takamaka madhara aya ari kuita basa ese vayana mudhara wangu vese vakabuda muZANU-PF toda kuti tirambe takawamaka tirambe takanyatsa kuwamaka tinyatsa kutaura navo tinyatsa kutaura kuti isusu vana vechidiki isusu sevana venyu imimi makati muda kusunungura tiri kuda this and that and leader wedu isusu makatombomutaura tichashandisa mazwi avo avakataura ivo vageza wacho tichashandisa mawedzi avo avakataura achiwa ndio atichavashandisira iwaya vageza kuti imimi ndimi makataura kubiwa kwemavhotsi aChamisa imimi ndimi makataura kudzvanyirwa kwevana vemaoppositions ndimi makataura zvese zvakanga zvichitwa nevamwe venyu imimi mudhara saka isusu tiri panapa isusu nevamwe vedu vamakati imimi muda kuti sunungura musati mabva panyika imimi pamwe chete nevamwe nekuti makarwadziwa kuti isusu vana venyu tiri kutambudzika saka zvino zvamatisunungura tiri kukumbirawo kuti mutisire mutungamiri wedu watinoda tinozvitaura sei izvozvizvi muchiona zvinhu zvakaita sezvo zvakaita izvozvizvi zvinhu zvatowesi munyika zvatowesi unotoonawo munhu achiuya panapa kutaura nyaya dzekuda kuseparata vanhu vakutanga kuti Chamisa munofunga kuti izvizvi nesituation iripo iyi tinoenda kunovhota here isusu munofunga nesituation iripo iyi nyange 2028 akasvika zvinhu zvakadai so munhu ane brain chechedzo dzakakwana chechedzo munhu akagumira kanyange grade 7 cheche angabve mumba make kuti ndiri kuenda kunovhota hatitirei mushe mhani imimi indawo imimi Chamisa nzira chete yaanogona kuiswa nayo pachigaro ndeyekuvhoterwa Chamisa haiswe pachigaro nenzira yekuti tinorwira tichizodichiri Chamisa hagoni kana kuanaunza even kana demonstration kana kuti kudii that's why muchiona vanhu vanogona kuita zvemademonstration vachigona kuita zvekudii vamuri kuramba vachivavo vachikuti ngatiitei demonstration ngatiitei chakati vari kuedza kuti tipevhe nzira yekuti tizogona kuvhota chiko chamuri kutitaurira panapa paimimi vanhu vakuru indawa musinganyare imimi hanyaraiwo mhani imimi indawa muchiita sezvo zvinonzi hamuna kukwana mhani Chamisa nderipi simba imimi ramunofungidzira kuti anogona kurishandisa Chamisa imimi semaziviro enyu amunoita imimi kuti Chamisa munhu akamira sei nderipi simba ramunofungidzira imimi kuti acharishandisa imimi iwo mudhara iwo ngochitaura uchiti he vanhu vakauraiwa muna 2023 ukawerenga makore ese ndongonyatsotaura history chaiyo yakanyatso kunaka pano pawazopotsa manje ndepekutadza kuzonzwisi pekutadza kuzounderstanda kuti why Chamisa asina kuzokwanisa kuzoribudirira out of that hauna kukwanisa kuzozvienzanisa zvakanaka zvinhu izvozvo ndo pawazofoira manje ipapapo nekuda kwokuti Chamisa munhu anogona kupinda pachigaro only chete mukunge situation yakanyatsogadzirika government yakagadzirisika vanhu vakabvuta simba vasipo handiti uri kuzvinzwa ogona kuvhoterwa mani kwete zvauri kutitaurira izvo zvekuda kutitaurira nyaya iyi iti inguva yehondo inguva yekukurudzira vanhu kuita zvekurwa ino iyi
kuti vakwanise kubvisa zvigananda zvinobviswa nekurwa kuti tizokwanisa kuzoita mavhotsi acho nekuzogona kuzoti vanhu vave nefreedom yavo yakanaka pasina munhu anourayiwa, pasina munhu anomanikidzwa, pasina munhu anombunyikidzwa. Ndo zvinhu zvatiri kurwira izvozvizvi, kwete zvekuti hanzi unotanga kutaura kuti hanzi kuti Chamisa apinde pachigaro. Anopinda pachigaro pacho sei? Ivo vanhu vakamutarisa kupinda pachigaro how many times, kubva vachiri kuna MDC kusvikira wana na CCC kusvikira Chamisa aramwa muparliament. Zvaunoziva iwewe wakuda kuti taura kuti Chamisa anoite chii nechimiro chiripo izvozvi nhasi. Ino inguva yana Geza nana nyoka yemabhunu nevegeza revolution nevemamwe maorganizations ese ari kuataka ngirikini. Ndinototi vari correct ivavo vari kutodaidzira mademonstration yawanga uchiramba iwayayo. Wazvinzwa? Uri kuzvinzwa here naiwe comrade? Vanga vatori correct 100% kutopfuura iwewe by far. Iwewe ndose kutoziva kwauri kutoenda manje. Nguva ino inguva yekutorwisana nezvigananda, kwete zvako zvauri kutaurira izvo zvokuti hanzi he chichichi kana kuti chichi ndezvekupenga zvauri kutitaurira izvo. Ndichikutaurira manje, kutaura chokwadi manje. Hatidi kuti titaura nenyaya dzerevolution tichinyengerana kana tichipuruzirana mhani imimi. Unotitaurira nyaya dzemunhu anofanirwa kupinzwa nemavhotsi, munhu anofanirwa kupinda zvakanaka ine white collar mena. Munguva ino iyi unofunga kuti anawana chance ipi ipapa kana kuti tiri panguva yekuti tibatana titange tabvisa vanhu vakabvuta simba. Tozosara isusu tichinyatsokupedzerana chechezvo, kuti tinyatsokuonesana, mumwe achitaura kuti aiwa izvi hatizvide nekuda kwezithis, mumwe achitaura kuti no izvo zvazviite because of that. Simple. Tane freedom, tane nguva yedu yakanyatsokwana, tisina kumanikidzwa, tisina kuita sei. Tiri kurwira kumanikidzwa isusu, hatisi kurwira zvinhu zvamuri kutaura izvo. Chii chakadaro chamuri kutitaurira icho? Chii chakadaro chamuri kutiswera muchititaurira zvekuti hanzi he chinchi muchiita basa rekutuka wageza vari kurwira Chamisa, nyoka yemabhunu akasungirwa Chamisa kana usingazvizivewe. Zvimhosva here kuti munhu akabva nekuzanu-PF kana kuti akabva nekupa, asina kubva nekuzanu-PF ndiani? Chamisa haana kubva nekuzanu-PF. Mubvunze Chamisa wacho kana usingazivi Chamisa zvakanaka. Mubvunze kuti wakabva kupi. Chamisa is an advocate. Akatombomirira even kana akatomborepresenta. Even president wacho aripo iye ari kutonetsa iye. Kuratidza kuti vaitowadzana. Chamisa chaiye mentor wake chaiye Tsvangirai chaiye. Akanga ari muzanu-PF. Ari kuZCT Yungu akanga ari muzanu-PF uyo. Chii chamuda kutitaurira imimi? Asi hamuvazive kana vanhu vacho vamunoda kutaura nezvavo munoyamuska kutoshama muchitori. Munonyatsokuvaziva here? Tengai matsvaga nhoroondo yevanhu musati mauya kuzotaura. Chamisa muda kunyebera vanhu, Chamisa asina kubva nekuzanu-PF, Chamisa upi iyeyo wamuda kutaura iyeyo? Vanhu vese akatanga vangori munozviziva imi kuti since 1980 handitika kusvikira muna 2008 2007 2008 since 1980 kwakanga kusitomborina vanhu vaingosimbisana zvingori zvezanu vese kana naChamisa vanga vasingamborwisane nezanu. Anga achitori mudiki zvekutoti kana nguva dzekutomboita zvepolitics zvekuti aisatomboda kana zanu kana kuti aida here zanu kana kuti enga asingaide zanu enga asatombokura zvekutova nechoice aitoenda nekuchikoro. Kusvikira Chamisa azova munhu atokura azvipedzera chikoro ane basa rake achita sei anga asati atomboita zvemapati. Chamisa uyu vabereki wake munofunga kuti vakanga vaine opposition ipi? Nekuti kwakusati kwane opposition MDC isati yavakwa kwakuine opposition yekuti inoti kwakuine opposition here yekuti ngaitaure panapo kuti kwakuine opposition chaiyo muno muZimbabwe. Tinyararire mhani imi mapo, toda kuti titaura nechokwadi. Nyararai kutaura zvinhu zvisina nebasa rese. Musadzoke panapa muchitaura nyaya dzekuda kudivhaidha vanhu imimi muchida kushandisa zita raChamisa. Indo muchida kunyebera vanhu imimi, hamunyari kuda kunyebera vanhu imimi, hamunyari kuda kudivhaidha vanhu veZimbabwe nemanyepo. Hamugoni kuzvitaura zvinhu izvozvo ndiri panapa. Plus futi musanditukire mudhara wangu wachirwira kutoti Chamisa wacho mudhara wakataura kuti isusu tichamira kufight kuitira kuti mimi muzoita zvamunoda. That is zvinhu zvatiri kuda zvacho zvekuti isusu tikwanise kuti tidzosere Chamisa wacho pamapowers ake izvozvo. Handiti vageza vari kuita zvavari kutoita ende vari right kuita zvinhu izvozvo. Muri kuya muchikuwatuka panapa pende vamusinganyare imimi. Mutinyarewo please imimi. Basa ratiri kuita ibasa rimwe rakaoma stereki rekuzama kubatanidza vanhu. Imimi muda kuti nyararai kana imimi musingadi kunhingirina. Garai makadaro, musade kunyebera vanhu kuti vari kushandiswa nani. Munofunga kuti isusu hatidiwo zvekudya? Mukationa mararamiro atiri kuita isusu hati we are not gaining anything out of politics nekuti hapana politics iripo. Tiri kutorwa. Munofunga kuti ndiani ari kudya isi tiri muhondo yakadai so? Makamboona munhu achinzi ari kudya ari kugara zvakanaka? Zvinobhadharwa ani zvatiri kuita zvese izvi? Kana kuti we are in a fight yekuti tizokwanisa kuti achieve something zvatiri kutodawo kumberi kuti
Indawo muchidaro zvinhu zvamuri kuitaura izvozvo. Saruwaka wamunotwera muchituka yaya anozvishandira murume yantori nebasa rake ranoshanda. Mudzingwa nebasa rake ranoshanda. Vakumanesa vamuri kutuka panapa. Vane mabasa avo vanoshanda. Muri kuvatukire chii ana Saruwaka? Munovatukire chii? Nyoka yemabhunu munomutukire chii? Nyoka yemabhunu munomutukire chii? Is an activist. Zvinhu ndo zvinomukipa busy izvozvo. Ndosaka muri kuona izvi zvakasungwa. Munomutukire chii atadze chii? Akutaurirai kuti ari kunyepa ndiani? Mune maproof here ekuti udza kuti nyoka yemabhunu ari kunyepa? Mune proof here ekuti udza imimi kuti vachivenga vari kunyeba imimi? Mune proof ipi yamunoda ku vachivenga vacho vakambotaura nemunhu here? Futi at the same time vachivenga vakambotaura nemunhu. Mune proof here yekuti udza kuti vageza vari kunyepa? Ndeyekuti kudii? Yekuti vakanga vari kuZANU-PF? Hatibvirei apa mani imimi. Saka munhu asiri weZANU-PF wacho anogona kuita zvakazotangwa navageza avo. Anga ari ani? Dai vageza vasina kuuya panapa wachizointrodusa nyaya yekuti tirwe nevanhu ava nenzira dzekudai so. Ndiani anga achikwanisa kuzotiitira zvinhu izvozvo? Ndiani? Mamusina kunyarara kuti ziya apa. Musade kuti taurira zvoda kuti nyebera panapa ipa imimi muchida kuita basa rekutaura zina basa. Tibvirei apa mani imi. Dai pasina vageza nanyoka yemabhunu vakatanga kutaura kuti hakuna vanhu taurai zvamunoda. Vageza ndo vakaunza ningirikini yese yatiri kuita yese iyi movement yese yatiri kuita iyi zvese zvatakuita nhasi panapa nekutaura kwamuri kuita nhasi iwoku kwakatokonzerwa naana ageza. Nhasi unoyi muri kupandukira iwo instead yekuti mutore advantage yekuti mubvise muwengi makutopandukira vanhu vakakuvhurirai mukana wekuti mukwanisewo kutaura zvido zvenyu imimi pasocial media mazipenzi. Mukwane mhani imimi. Musade kuparadzanisa vana veZimbabwe imimi. Musade kuda kuzvita kunga vanhu vakangwara muchiparadzanisa vanhu imimi. Vanhu vari kufira kunyika izvizvi takaponderwa vanhu kuAdolfam uku. Tine vanhu vanokusvika vanhu nearly 1000 something vari kutambudzwa. Vanhu vakazara muzvipatara kunoku ende vari kutotadza kana nekutorapwa kwacho. Imi muchita basa rekutaura zvinhu zvisina basa rese. Toda kuti tirwire vanhu kuti vadzokere kumusha. Hakuna munhu asada kudzokera kumusha. Munhu wese vanhu vese vada kudzokera kumba kwavo. Chero munhu kagarika zvakaita sei asi unongosuwa ivhu rekumusha kwako. Vanhu vada kudzokera kumusha kwavo. Ndo nyaya toda kuti tirwire isusu vanhu vada kudzokera kumusha kwavo. Vave nesununguko vari kumusha kwavo. Imi muri totanga kuparadzanisa vanhu izvizvi. Chii chakadaro ichocho? Vanhu vakapondwa izvizvi kuSouth Africa kuAdolfam uku. Endai munonzwa zvakaitika kuPort Elizabeth uku. Kune zvitunha zvimwe zviri kutotadza kuidentifyiwa nehama dzazvo izvozvizvi. Kuti kwanga kuri nanani izvozvizvi. Inyaya iri kutitemesa musoro. Toda kuti tirwise mhando. Imi muri kuita basa rekutirwisa. Saka muda kuti zvinhu zvacho zviite sei? Kana imi maona kuti hamugoni kuzviteera, chimbomirai imimi. Chimbomirai. Kana mazoona kutoti vanhu vari kukurudzira kubatana kwevanhu vakundikana, imi mozotorawo mukana wenyu nenguva yenyu imimi. Hamuna kana nechance yamakatombopa vageza vacho kuti vaite. Makangotanga nekutovaataka yeye nekuti vabva kuZANU. Asina kubva kuZANU ndiani? Hakuna munhu asina history yeZANU-PF. Iwe wacho ungochitotaura panapa iwe une history yeZANU-PF iwe. And you know that. Unotori nehistory yeZANU-PF. Unotoradza voice iri kutotaurapo rinoratidza ndere munhu mukuru iro. Munhu akatobva nekuZANU-PF akazotopanduka wese zvakatoita munhu wese. MDCCC zvese zvakafongwa nevanhu vakabva muZANU-PF. Indawo muchida kutinyebera imi. Kubva kuma-leaders acho kusvikira kwatiri isusu ma-followers acho tese vanhu vakabva kuZANU-PF. Indawo muchida kunyepa imi. Hakuna munhu asina kumbopractice politics kusvikira azotitangira nekuti kwane CCC kana kuti akazotanga ningirikini politics nekuti kwaita MDC. Politics dzakatangwa navanhu vari maZANU-PF kusvikira vanhu vatozotanga kuzoona kuti aya atoma disinyongora ari kuitwa. Ndo pakazotanga vanhu kuzotanga kuzotsvaga zvinhu zvinenge zviri nani. Zviri nani zvacho zvikatadza kuitwa nenzira yakanaka tichitsotswa namudhara mugabe tikatsotswa neiro rizidambudze iri. Izvozvizvi taakutanga kuti vageza vataura vakati no ini kuti vana ava vasunungurwa. Regedzai ndibve pakati pevanhu ava. Handitika nditsvage imwe nzira yekuti ndibatane nevana inini. Nhasi muri kuuya musotuka mudhara wangu panapa. Vatadze chi? Wotedza kuti nditsvage nzira yekuti ndibatane nevana. Inini ndikabatana nevana inini. Vana ndo voita chinhu chimwe chete vana ava vakwanise kuva nepower. Vave nepower rekudonedza iyi government iyi. Vakwanise kuita zvinhu zvavanoda vave nerusununguko munyika mavo. Muri kuvatuka. Aiwa ngatiite zvinhu zvakanaka tidi kutombonyeberana. Ndanga ndazvimisa sere kuti nditaure mazwa amini neway yandiri kutaura nayo nhasi but nhasi mandibhowa kutaura chokwadi.
vanhu vari kubudikira muchitaura dzokai zvenyu mutaure muchipopota but nhasi mandibhowa ende ndiri kuto I wish kuti muzvinzwe zvinhu zvandiri kutotaura izvozvizvi Kuliende ndiri kukumbira ka usende audio yangu iyoyi uchinyatsotaura kuti mwana wageza avava kutaura chokwadi unotonyatsonyora kuti ndavava handitika chinhu chandiri kuvavaira inini inyaya yekudivhaidwa kwevanhu zvese zvandiri kutaura izvi neshungu dzandiri kutaura idzi hasha kana muchiti hasha dzandiinadzo idzodzidzi inyaya yekutaurwa kwekudivhaidwa zvinhu zvinodivhaidha vanhu we are working day and night kuti tikwanise kubatanidza vanhu isusu handiti muri kuzvinzwa tiri kutsvaga nzira dzekuda kubatanidza vanhu munotanga kunhonga ana kasukuwere vatisingachatombozive munotanga kunhonga vamwe vanhu vasingachatombozive muchida kungotsvaga kusvibisa revolution iyoyi makaita seko aiwa musadaro manimi munondirwadzisa kana mukataura zvinhu zvekuda kuti imimi zvinoparadzanisa vanhu munondirwadzisa kana mukangotanga kungoparadzanisa vanhu chete munondirwadzisa mwoyo wangu warwadza zvimwe zvisingatomboiti nezvinhu zvandanzwa nhasi mande inoi musadaro mani imimi fariraiwo kusunungurwa kwenyika geza revolution nyoka yemabhunu movement wati zvese zvamuri kutitumidza nemazita zvese zvamuri kutaura muchiti separata zvese izvozvo maorganizations ari kubatana pamwe chete anti muri kuzvinzwa ekuda kuedza kurwisa isusu tinoda kuedza kuisa force handitika nekuti imimi wemaparties kuti mufambe zvakanaka pada kutomboiswa force yekudonhedzwa handiti tinoda kudonhedza isusu tinoda kudonhedza ndirikini masvingo ejeriko aya akavakwa nanamunangagwa ezvigananda izvo ndo zvatinoda kungodonhedza chete vanhu voita zvinhu zvavada kuti vaite isu hatina chatinogona kuita nekumberi kwesoko hatina kana nezvikoro hatina kana chatinozombobenefita out of this handitika tiri kuziva kuti zvinhu zvakakanganiswa nevanhu vakaiswa mugovernment from the first time vanga vasina kuenda kuchikoro mugovernment maikozogarwa nana muzenda nana chinotimba waitsvage chii vari maministers nevamwe vakasiyana-siyana mami nevanhu vashoma government yedu yekutanga cheche yanga itori nevanhu vashoma vanga vachinzi vakadzidza asi zvazviri zvekuenda kuhondo saka ndo zvinhu zvatoda kuti tibvise isusu tatinogona isusu tisina kunyatsokuenda kuchikoro isusu tinogona kurwa kana tapedza kutorwa totosiya togarawo zvakanakawo chete ndo zvatiri kungoda kochatakutadzirai chii isusu tiri kuplayawo role yedu isusu yekusaenda kuchikoro kwatakaita kuti tinogona kurwa isusu tikangorwa chete kana zvinge zvakwana imimi ndimi makaenda kuchikoro kwacho mopinda mobva maita chi motitungamirira muchitipawo kugara kwakanaka tinenge takutadzirai chii ipapo tinenge takutadzirai chii ipapo musadaro ba imimi zvinhu zvamunotaura izvo hazvina kunaka musatombodaro zvenyu isusu hatina zvimwe zvinhu zvatinogona isu hatina kana kutomboenda kuchikoro kufanana nemimi wamwe wedu vari kutaura pana hatina kana kutomboenda kuchikoro imimi ndimi munotofanirwa kutozotungamirira zvimwe nekutopinda mumapositions ezvimwe zvinhu zvakatosiyana-siyana asi tisiyei tipei mukana wekuti tiitewo zvinhu zvatinogonawo isusu chedu chatinogona kurwa handiti muri kuzvinzwa ndosaka muchitiona tichiuya panapa muchiti vanhu ngaobatani ndo the way yatiri kukwanisa yatakaudzwa isusu kuti tikwanise kurwa nayo takanzi hatibati pfuti tinokwanisa kurwa nenzira dzatiri kurwa nadzo vanhu batanai imi muri kupindirira saka muda kuzoita sei mutungamiriri wenyu muda kuzomuisa sei muzvigaro zvacho zvezvo zvamuda kuti imimi muzenge mave imimi munomupinda sei kana musina kurwirwa siyai timboitawo zvatinogonawo isusu imimi mozotangirawo pamunenge maane mukana wenyu imimi nekuti tiri kuzviona kuti imimi kazhinji imimi pachezvenyu imimi chezvo muri vanhu vane kapasiti yekukwanisa kutolidha vanhu izvi zvamurida kutanga kupindira izvizvi hadzisi dzenyu nyaya idzi Kuliende usende audio yangu ndiri kutokumbirawo munin'ina wangu uchitotaura kuti ndavava handitika ivavo vacho the same people ivavo vandiri kutaura vachiti stupid nchiti mapedzi nchiti chichi ndiri kuedza kuvati mukai mhani imimi ngavambotipawo mukana wekumboita zvatiri kuita isusu please ngavambotipawo mukana wekuti timboita zvatiri kuita isusu chete tiri kumbira mukana wekumboita zvatiri kuita isusu tibatanidze vanhu vave nepower ndo zvatiri ngoda chete isusu kuti zviite nyore freedom kana ichinge yauya vanhu vanozoisa maleaders avo vanopinda muzvigaro zvavo chichichichi makamboona zvigaro zvichipindwa nevanhu vasina chikoro here ndo zvatoda kuti tibvise izvozvo zvevanhu vari corrupt vasingazozivi zvekuita kuti akawana mari yawanda iri pamberi pake anobvuta obva aisa momwe make otanga kuti ndeyangu type yemutungamiriri dofo risina kuenda kuchikoro rekuti akanzi iwo uri mutungamiriri anobva ati ndiri mutongi
Andi ndo zvatoda kuti tichinje. Tinozvichinja sei kana imi muchitanga kutitukira vanhu vari kutitungamirira wacho, vari kutungamirira isusu mauto kuti tikwanise kurwira nyaya yacho iyoyi. Isusu. Mobva matitukira vari kuti tinorwa sei hondo yacho manje.